ndichingopinda chete ruoko urwu kunoku ndorakatanga aswa mahandcuffs. ndibva ndatoti kuenda sikanza ndakafungidzira sezvo ari mupurisa akuda kuenda neni kukembi ndozonotsanangura zvakanaka ikoko bva ndateswa rimwe kwakutoenda mumotikari muya mukombi bva atora tambo ndakasungwa makumbo kwete kusunga makumbo kungosunga kuti akaroora kusvika muchiuno achimoneredza kudai bva watobadza gwenya kagwenya kefodya kaikai kwatanga kundipisa masports aya esai aya toneyo ndobva ndati ndiregerereiwo ndokumbira mvura yekumwa zikanzi woda mvura bva wabuda panze pachikorobhewa nemukadzi wacho nemva auya nemvura iyeyi zikanzi imwe ndikati ine tsvina handigone kumwa mvura iyi zikanzi pana baba wako here wakuda kuti vakupe mvura bva airasa mvura yakabva aenda pabathroom panochingidzirwa mvura iyi bva achera bva auya nayo ndichibva ndati ai ine tsvina iyi aibva acheka kagubhu bva andipa bva ndaona kuti kutsva kwanyanya nekuti apa ndopaiuya marwadzo ese bva ndamwa tugaba 4 vakadzi vacho mvura yekorobha ongo aya yekugeze paigezerwa yakazoraswa iyi vakadzi vacho mbavati munouraya munhu chimuregai. Murume wekuEpworth opotswa nerufu rwemoto kanokwana kuita iko ka5 achida kuurayiwa nemurume waaimboshandira waanoti mupurisa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yaZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Chandinoziva ndechekuti no one is above the law, uye kana munhu apara mhosva ngaangosungwe zvisinei kuti mupurisa oro haasi. Uye vemutemo itaiwo basa sebasa kwete kutora mitemo moisa mumaoko enyu. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya inosiririsa uye inotyisa inova nyaya yemurume anonzi iye Sean Morgan ane 54 years dzekuberekwa anogara iye kuEpworth ari kutsvagawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe mushure mekupotswa nerufu rwemoto kanokwana iko kuita ka3 kese. Murume uyu ari kutsvagawo justice panyaya yake nekuti avo vari kumushungurudza vacho havasi kupiwa mutongo unoenderana nemhosva yavo, uye munhu ari kumushungurudza uyu ari kushandisa chisimba chekuti mupurisa, saka anoti akasungwa anongobudiswa. VaSean Morgan vachitaura vari kuchirongwa chaTete Tilda kuStar FM vakataura kuti vakapiswa nemoto kanokwana kuita iko ka3 pamwe chete nekudirwa asidi, asi vanhu vacho havasi kusungwa, vari kutofamba zvavo varipo panze. Ladies and gentlemen, ndisingatambise nguva yenyu yakawanda ndikuda kuti muone video remurume uyu achitsanangura nhamo yaaoneswa, asi kana mapedza kuona this video, let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga nekupawo rubatsiro kuti pave nejustice. Anonzi Sean Morgan, ndiri baba ane mhuri yavo, ndine vana vangu 6. Okay, ndokumira mutaurise baba, ndoziva miri kurwadza, mune marwadza muinawo mumira. Anonzi Sean Morgan, ndi baba vane 54 years. Ndakazarwa 1973 musi 5 March. Mumhuri ine vasikana 4 mukomana 1. Baba wedu vari wekuMozambique, sitangokwirirawo muHarare. Ndakaenda kuchikoro ndikasvika form 4. Ndichibva ndazotoreswawo license nababa mukuru vakaroora mukoma wamai vanga vaina mabhazi avo. Chibva ndatanga kuita zvekudhiraivha. Alright, after mapedza chikoro. Hongo. Alright, Saka mukudhiraivha imomo ndo mandaingoita ndaisanganisa. Apa mama nemakore mangani pamatanga kudhiraivha? 96. Ndatanga 96. At what age? Alright, okay. Alright, it's okay. Saka ndinoita zvakasiyana siyana, ndinovaka futi. Ndinombosanganisa pane ndisiri kudhiraivha nenichita zvekuvaka. Saka mukuvaka imomo ndo makazoita kuti ndizosanganawo nemurume akandipisa uyu. Nekuti ndakatombomuvakira imba yake. Saka mukuvakira imba yake ndo makabva mukutaura nchiti ndaimbodhiraivha bhazi, ndaimbodai. Akabva azoti ndoda kutotengawo motikari yangu rori kana kuti kombi. Ndechipi chinoita? Ndichiva ndatomuadvaisa kuti kombi inoita. Saka akabva azondifonera rimwe zuva ndichitoisa matiles mumba make. Ndadzokera kumba zikanzi pane kombi yandawana kubudiriro. Ndikati tinoenda tese ndonoiona.
zveshuwa takaenda kutenward uko kuseri uko tikanoiona ndikati hai rufu igood looking kunze zvayo but mukati mayo muinjini yakaora bvandateimutsa ndiri panze handambopinda mukati mayo bvandavati haiite endei kumakaseo kwandaimbodhirivhara mota ndibva nadzo Joburg kwakutoenda kumakaseo kuyaka mubva taiona ichinzi 10,000 baby kwandam bvandati 10 haiite inini ndine 6 zvikanzi iwe uda kutenga here serious ndikati hongu apa ndima makunotenga ndandine munin'ina wacho munin'ina wemunhu wacho ndobva paperback yacho yanga ine mari ndobva ndaipiwa ndobva ndamurakidzana nda kutenga serious because papa nevamwe vanga vakutoidawo bva aona vanhu vai vanoziva mari wabva vati haisi 6,000 uya kuno bva tataurirana kusvika pa8 ndobva tadirirwa $10 zikanziende kuroad test ndobva ndaibuda naye tikaitesta muna airport tikaenda papolisi tikasainirana tikapiwa mota makatesta mukatone kubva ipapo wabva wati chitotanga kutofamba nemota iyi ndopandakatangirawo ndakangoita 3 weeks nayo ndichishandisa motikari iyoyo apa makutakura vanhu ndandakutakura Epworth Mbare Epworth Mbare Epworth stopover dombo raMwari saka yanga yatove registered yanga isina inini ndakavati zoni motikari vakati takuti ibviswe mayellow plates iswe white ndikavati haizvozvo hazvinetse toziva mafambiro atinoita tipei mota tiende kubasa zvechokwadi wakatipa motika tikaenda nayo kubasa dzimwe dzakatonaka dzaikesha ma130 ma120 ini ndaitokesha 140 inini ndichivapa mari yavo saka kunetsana kwakazouya mushure menge ndaenda nehiring yeguruve kuguruve uku ndakanzi nemahwindi panoita $5 but iwo nombonyarara tombostrike chance kuti tikawanawo pachiti $8 tinogona kuti wanawo mari yakanaka tiri 2 fandati alright ende zvesho wakaita sekudaro vachibva vanhu vapinda bvataenda pakunodzoka manje takawana pane mabhazi 3 anaenda Africa mazupu zupu itodaidzira $4 bva tadaidzirawo $5 bvatauya zvakanaka pana dambudziko muroad mese taingoita zvinoitwa muroad tichipfuura because tinenge tisina permit imika tichibva tauya tasvika kunoko maakutengesa zvinhu zvinosungisa pano alright taurai tasvika kuHarare ndakabva ndatakura stopover makuseni waya ndakasvika kuma5 bva ndaenda kumba chibva ndasvika pamba pavo ndakunokesha manje haana kumboita dambudziko nemari because iye akatanga kuvhura mabhuku achitarisa achicalculator Harare guruve $8 Harare guruve $8 Harare guruve Harare $5 ndopakatangira nyaya zvikanzi iwe shamari ini ndiri mupurisa wazinzwa safungidziro ndakapusa inini samari yangu yawagarira ndikati aiwa kuguruve kunoita $5 zvikanzi iwe handisuda zvekutamba newe samari yangu yawagarira apa bva ndatoona kuti nehasha dzaakuita saka ndakambofunga kuti pamwe munhu akadhakwa bva ndatonzi akutofonera munin'ina wake anga ari kujimu zvikanzi agarira mari huya kunoku akabva auya nevarume 3 varume vaya vachitondibva vasvika vakatondibhiga ndakagara panze bva wapinda mumba zvikanzi bva watonditi muzukuru hatingataurire nyaya dzedu panze pinda muno bva ndatopinda ndichingopinda chete ruoko urwu kunokuru ndorakatanga iswa mahandcuffs ndibva ndatoti kuenda zvikanzi ndakafungidzira sezvo ari mupurisa akuda kuenda neni kukembika ndozonotsanangura zvakanaka ikoko bva ndatoiswa rimwe kwakutoenda mumotikari muya mukombi bva atora tambo ndakasungwa makumbo kwete kusunga makumbo kungosunga kuti akaroora kusvika muchiuno umu achimoneredza kudai chibva ndibva ndakutaura navo ndiri pakati pekutotaura navo bva ndatobatwa makumbo bva ndadonhera pasi saka ndakadonha nesaidhi iri chibva ndati iri handcuffs rasungisa kudai marilirisa zvikanzi ndo ruoko rwatiri kunyatsodai iroro bva watobadza gwenya kagwenya kefodya kaikai kwautanga wandipisa masports aya toneyo all right for those who are following us on Facebook ekutanga ndo ekutanga aya
ndichichema kushowa mascars acho ndichichema ndikati zvese izvi ndichichema ndikati musachandipisa imi mune 2 days dzangu dzamusati mandipa mari chitorai ipapo murega kundipisa uyu x uyu ndandakapfeka tisheti yezano zvikanzi mweya waita kuti utibire $3 hausi mweya wako mweya zimudhara rinoba mavhoti vachipisa nekagwenya kaikai plastic yetisheti yakabva yasara iri apa ndobva ndati ndiregerereiwo ndokumbira mvura yekumwa zvikanzi woda mvura bva wabuda panze papa chikorobhewa nemukadzi wacho nemva auya nemvura iyeyi zvikanzi imwe ndikati ine tsvina handigone kumwa mvura iyi zvikanzi pana baba wako here wakuda kuti vakupe mvura bva airasa mvura yakabva enda pabathroom panochingidzirwa mvura iyi bva achera bva auya nayo ndichibva ndati ai ine tsvina iyi aibva acheka kagubhu bva andipa bva ndaona kuti kutsva kwanyanya nekuti apa ndopaiuya marwadzo ese bva ndamwa tugaba 4 vakadzi vacho mvura yekorobha ongu aiwa yekugeze paigezerwa yakazoraswa iyi vakadzi vacho mbavati munouraya munhu chimuregai mukoma wacho manje aitopfuura achipusha magasi ake ndopaakafungidzira kuti pari kunzi munouraya munhu mwana uyu wemumba imomo munin'ina wake ari grade 7 bva auya pahwindo ipapo hanzi komukuita sei abva andona ndakarara pasi ndakasungwa ndobvati vhurai dhoo abva amboda kuramba ndobva akazorivhura ndobva kuti vachindisunungura tambo yasungisa nekudai kwananchiita bva vacheka nebanga bva vakina mahandcuffs saka inini nekunyara manje kuti ndamhe nchichema mba vanhu vanga vangomira panze bva ndada kuenda neuku bva ndaona kwakazara vakadzi bva ndatena bva ndadzoka neuku bva ndatonanga kumba apa vakadzi vangu vakazara vanhu vanga vari kuti vanhu veipapo vanoloja pamba pake ipapo vanga vachinzwa ndichichema ka saka ndaenda kumba manje pekutanga ipapo mukadzi ndandatombomudaidza kuti yatore bhagedhi rechibage parodhi padhuze nepadhuze mukadzi wenyu abva atotora bhagedhi rechibage saka akazoona ndakuuya ndichiti ndatsva ndapiswa saka zvazisati zvabuda mapundu ese anga asati anyatsobuda chibva ndati ndatsva bva ndatogara mumba saka pandakatarisa apapo panapa apa ndopandakaona patokwapuka neapa ndopandakaona pakwapuka apa neapa pakwapuka saka ndakazotanga kuita mapundu miri wese ane mvura ndikati gandiende kupi ati ukanomhangara kudombo handisungwe saka gandiende kusendarai bva ndasvika kusendarai kuya bva ndamhangara kuna vamwe vamai vanga vane 1 star zvikanzi mupurisa ndikati zvikanzi uyu manje anonetsa anenge akutoda kuti tikudirekte kumwe bva wandiendesa nemotikari yavo kunonzi kuna 7th uko bva ndanomhangara ikoko bva wazofonerwa uko zvikanzi ati haana mboya kuno bva ndati handambouya ndatya kuti izvona hagone kuzobatwa zvikanzi dzoka kunoku ndobva ndanyorerwa tsamba bva ndadzokera ikoko ndakabva ndanosvika mvanzi akutsvagwa achingotiza achindifonera achinditi zvone ndanokanzirisa dhoketi ndokupa 300 pekutanga ndikaramba vati futi endanokanzirisa dhoketi ya500 ndobva ndaramba ndobva azouya ndichida kutorasa mvura mukadzi anga atenda ndiri kumba ndichida kutorasa mvura ndiri pamusuwo ndichida kutokopira kudai iri mupoto ndaitoda kubika mukadzi anga aenda kumusha ndobva ati ndikatoti munodiriwa mvura ndisingatoziva ndiye bva ndatoona ndiye nemumwe munhu wanga ndisingatozivawo hanzi atauya tizonzwa kuti haufa wapapi nekuda kukanzirisa dhoketi bva ndati tinozozitaura mangwana kwakachena ina handidi vanhu panapa usiku hanga uri usiku kumangwa kuma 9 nguva idzodzo kuma 9 ikoko 1 pane vanhu vaita pungwe yavo yechechi vanga vari pasaidi apa ndo vakazondibatsira moto wakubvira vakatoti tafunga kuti pamba vakabva vasvika nemajina avo maoversize handifunge ndiye aita apfeka hamene kwavakati atora kwakututira padhoo kwakwadira petro ndobva vahenga pahendro yedhoo kwakubva watungidza ndiri mukati pamba vatungidza ndiri mukati vanhu vaiva vazoona chiedza chanyanya manje vaityira bhutsu dzavo pavari kunotarisa vakati haimba iri kutsva vachimhanya ndanda kutoridza mhere bcause ndakamboedza kukwira pakitchen table kuti ndirove rata ndibude nepadenga marata akaramba ndichibva ndafuga gumbezi vanhu vakazopwanya dhoo nditorimo vachidira mvura ndibva ndabuda ndibva ndapona ipapo hamuna kutsva
ndakatsva makumbo ndibva ndanotaura kupolisi zvikanzi wamuona here ndati ina ndakumuona asi ambosvika pamba ndobva taenda uko zvikanzi kana usina kumuona zvinonetsa he taitoda wamuona feya ndogomuona sei ndakarara ndiri mumba ini ndiri kutongofungira munhu anditamba nemota akambondipisa pekutanga ndiye uyu zvikanzi zvinonetsa haana kumbobatwa ndobva ndangonyarara bva ndagara nyaya iyeya anga asiri kuwanika. Saka mumba imomo pamuri kuti makatsva makumbo hapana mimwe midziyo yemumba pakatotsva magumbeze nehembe ndichibva ndagara ndobva ndati saka panapa iga ndibve ndiende pane vanhu vakawanda nokuti pamba pandakazoenda panogarawo musoja umu rumi inogara mumwe musoja umu inogara mumwe musoja bva wati uya panapa wakangoya panapa isi towabata towarova chibva ndaenda ipapo ndakutogara zvakanaka iwo vanga vasiri kuwanika ndobva ndazongonzwa vakunzi vanhu vaive vabatwa ukudiwa bva ndaenda ndizoona 3 days vanhu vaive vanga vachinzi vabatwa vasiyiwa vanzi vakabhadhara bheo vakatobatwa ndikatovaona vatoriko vakatogara macheya so tikatotaurirana ndichitobvunzwa vachibvunzwa nemapurisa ndobva vazonzi vabhadhara vapiwa mafree bail pekutanga ndobva vasiyiwa nyaya yabva yakunzi iri kutongwa vasingauye vaitojamba vasingauye kukoti vasingauye kukoti vachijamba saka ndakazongonzwa vakunzi futi vabatwa ndobva ndangoti aina handina nyaya navo kavanogobatwa kechitu sei ndisina nyaya navo handambozisa musoro zvangu right musi unoyi manje ndikufamba pamashops ndaondenga airtime kuma7 manheru pavakabatwa pavakavharirwa vakabatwa mva vasiyiwa vavari vangani 3 vanga vari 3 iye nevamwe 2 ava 1 vakamuramba vakati tatiri vatatu ivo vanga vari 4 saka pandakazoti ndakunotenga airtime musi wa21 musi wa20 ivo mwedzi watabva unoyo waaugust uyu ndikati iga ndotenga airtime andifonere munhu wandikushandira kuti ndinomukira makuseni chinotakura zvidhina because hazvite kuti ndoloda zvidhina usiku ndiri kutoenda kuairtime kuya bva ndaona mukomana panext door pangu akatondoona ndichikiya door nekuti ndakaisa zilight rinovheneka so kuitira nyaya yevanhu ivavo akatondoona ndichikiya door saka ini ndasingazivi kuti vakamupa basa nekumupa foni kuti ukamonita kuti ari kufamba sei saka ndakazoshamisika ndakumuona futi ari kumashopu ini ndambo asina kundidarika munziramo zvakazanetsa kuti kwauya sei kuno iye futi ane vanhu futi vapi vakambondipisa vai va3 mva ndangoti kune munhu weairtime ndipowo mari yangu saka ndakutopedza zvandikuitirawo pafoni ndikati pane zvikuitika vatondidzosera mari yangu bva ndatendera dai bva ndada kuvatesta kuti ndione kuti vanhu ava vari dai nini here ndakabva ndatanga umhanya ivo mbva watanga umhanya ndikati hapana kwandosvika bva ndasi kungoti mubhucha straight bva ndaenda kuseri kwekaunda munhu yakatiti chii ndikati ndiri kumhanyiswa saka anondiziva saka nomhanyiswa ndikati nevanhu vaisaka asi nyaya haisati yapera ndikati haisati bva ndatogariswa muya ndofunga zvema30 minutes akati mira ndikutsvagire vanhu vanokurosa kudai vandoziva vakuperekedza ndibva ndati oright bva ndagara saka yangowandirwa nekusefa bva ndakamira ndakazopedzisira ndapadhoo nchitarisa kwandabva kundisingazitoziva kuti vanhu vatookumberi bva ndati anomundara kunengwa zvikanzi safe here ndikati asafe zvikanzi bho ndikati abho mukadzi wacho akatomboti madii mamuperekedza zvikanzi manje vanhu vakawandisa iwo uri kushopu ndobva ndati ndomhanya saka pandakangobuda ndichitanga kumhanya ndandakabaidza foni yanani nayo isiri iyi inguva idzi kumapast 7 manheru vanhu vanga vakatozara paspeed pa10 of chiremba vai ndaitomhanya ndakadai saka pandakavhenekwa nemotikari vakabva vandiona vari uko bva vachitanga kusangana neni saka mukunosangana navo ina handauziva kuti ndiyo ndakatomira padhuze nepadhuze navo kudai paakaburisa chigubhu mupepabheki achitanga kunditi pfee kumeso panapa papatone iacid achibva andispraya panapa nambva nanzwa kuvava mbva ndachibata kudai pandakachibata zvava zvatanga kuerera ndimoona zvikuita maoko arifunuka zvese zvikudyika ndobva ndatsva zvava zvakaita yelo maoko ese andimoona achiri yelo ndobva ndatanga kuti ndatsva mbva ndadzokera futi mushopu muya ndichimhanya ndichiridza mhere apa ndandakuvaviwa manje vanhu vakatiisa mumvura kutoisa mumvura zvaka zvatowedzera wese vamwe vakati mukaka kuisa mukaka zvaka zvawedzera mapurisa vanga pane mapurisa anofamba nepikapu veimomo vemuAppleworth
wabva wangotosvikawo neipapo mva watonzi munhu adai so zvikanzi aita sei hanzi asprayiwa nevanhu vakadai bva ndati vaenda vakadai mva wabata mukuru wacho wavaishanda naye wakabva vamufonera zvikanzi uri kupi zvika ndiri pabhawa apo zvikanzi titengerewo doro ka bva watosvika bva watomubata ipapo saka mupurisa mukuru wacho ndiye mupurisa ndiye mupurisa saka inini manje ndairwadziwa zvekuti ndaishaya kuti ndodii kuti ndidii ndaishaya mva ndati ndisungei nerekeni vakati aiwa maoko mumwe mupurisa ndiye akazoti itira weti kungoitira kwandakaita weti mva zvati zii papo ipapo ndikati bva zvaita zii mva tatotakura nepikapu iye mva taenda kudombo bva avharirwa akavharirwa 2 days mumwe wacho akazobatwa amangwana bva vati tatiri 2 bva varamba mumwe wacho wechi3 aindibata makumbo vakatoramba varamba kudaro bva vaenda kurimandi uye anga ashandiswawo kuti daidza munhu wefoni akabva asiyiwa ari mukati haana kubhadharirwa iye akazobhadharira ega bva abuda amai veuyu vabva vazotsvagawo mari bva vanoburitsa mwana wavo akaita 5 days ari kurimandi akavharirwa saka adzoka kurimandi ikoko abva asingongonditi mudhara ndokumbirawo regerero ndauya panapa chero ndisingafaniri kunge ndichisvika musateedzere zvevanhukadzi amai vangu kana vakakutukai ndauya zokumbirai regerero ini ndasingatoda kutaura naye saka pandakanzwa achitaura zveruregerero musoja akabva anditi nyarara sikanzi ukukumbira regerero wezva ndakashandiswa nevarume ava ndisingatoziva kuti vakanditi vada kutaurirana neuyu handauziva kuti vada kumupisa nemushonga sori mudhara ndikati unozonozvitaura here pamberi pemapurisa zvikanzi ndinonotaura ende zvechokwadi hana uvanza ndakatoenda naye pamberi pemapurisa akatotaura akatoti ndiri kukumbira regerero kuna mudhara ava ndikati iwoka kana tazoenda pamatareka ukataura seizvozvo ndichatenga affidavit ndokuregerera ndonyora ndobva atoudzwawo futi zveshuwa na1 stars kanzi anogona kuregerera mukoti ukasaita se ukataura mupurisa akabva ati ukataura sematauriro akuita anogona kukuregerera panonyorwa anonzi maaffidavit bva atotanga kutochitaura zvese zvikanzi mukuona munhu akapisirwa mba uyu akapisirwa nemunhu anonzi fungai sorry akutotaura iye manje kuti hope kutanga paya ipapa pacha aipo kupisirwa mumba asidi vakanogara uku handiti uyu akangobuda angoita 2 days chete abuda ndobva atoya nepetrol bomb bva akanda mumba ndakarara mba yese mva yata zvinhu alright tichiri paasidi ka uya abuda ari kumbira regerandi aiwa akandikumbira regerandi ndatozotsva ndakatotsva asipo alright after acid makazoita imwe ataki futi ongo alright chii chakaitika ngatitarisei imwe ataki yechitu chii chakaitika inini ndakarara ndingati ndisandarara kumapast 12 ndaitandara ndiri munext usiku taiona firimu ndobva ndati ndakuenda zvikanzi aiwa zvikanzi iwa ufambe wega iwe totokuescota nemasoja handei ndobva ndatoenda namubva ndatokiniwa dho zvakanaka bva ndati pamunongoti nzvera apa nchienda kutoiletuka ndogona kona mapinda munhu ndimirirei pai panapa vakatomira ipapo havana kutombotaura naye akatopfuura nepachivanze akapfuura nde mukuru wacho mupurisa wayo kundipisa pekutanga akatopfuura nepachivanze akadai nemunhu wanga ainaye nandira kumuziva makanyatsomona imi inini ndichitobva manje kutoilet ivo ava havana kutaura naye ndichitobva kutoilet mva ndatodhumana naye akadai foni ndikatoti munhu ukati ndiye munhuyo ava mva wati wamuona here ndikati ndamuona ndikati umancharara ndakatonyumwa ndikati umancharara zvikanzi rongedza zvinhu zvako ndati manje stovhu yangu iyi ndoitakura sei ndikaisiya muno munogona kubiwa saka ndakutoboora apa kuti ndikakiya apa ka ndotenderedza cheni yopinda mukati zvikanzi orit unouya kuseri bva ndatopeta magumbezi 3 bva ndaisa pacheya chibva ndatoti ega ndidilite zvinhu zviri mufoni ndozonosenderwa nevakomana zvandiri kuda uku bva ndatokotsira ndakatorara pametresi ndakarara ndakazvambarara apa paimumba mangu imomo dho harina kukiwa ndabva ndakotsira saenda pamamuda kubuda ndaida kuda kubuda pandakangoti firimira ndambopedza ruona ega ningoona firimu pafoni bva ndatorara ndarara da dho handina kukiwa zvoti dai vakatoziva kuti dho harina kukiwa ka vaigona kutoita zvekutondicheka pamwe nebanga saka inini vakangobva neuku kwakutokanda 1 lita rekokorere nepahwindo richibva ratoboka moto ibva watozara imba ka1 saka rechituru racho havana zokanda vakabva varisiya panze ipapo ndo rakazitorwa nemapurisa ndobva ndatotsva
imba yese kusangana moto zvekuti ndakashaya apa kuti mama batwa nehope pandakatomuka ndakamuka ndisingatoziva kuti dhoruku here kana kuti uku bcause ndandakuita zvekubata dai vandatoona kuti ndakutsva nzeve dzese idzi nemoto apa ndikadaidzira kudai so moto wangu achibva wanopinda pai ndikadaidzira zvekuti muno mese mune mapundu mune maronda ndabva ndatora uyu manje izvi pasvondo rapfuura iro riri madheta acho akanyorwa pamapepa ndasiyawo bva ndatoona kutoti ndakutotsva trouser akubvira bva ndatora gumbezi bva ndafuga saka gumbezi riya moto waipinda nepasi apa uchiti pandirinodaidzira ndandafuga gumbezi risanyasa vanhu vanga watozvinzwa dhara pakadhuka petrol bombe saka vanhu vanga pavakanoedza kunokika dhoo vachifunga kuti pamwe rakakiwa munhu akabva anopinda nedhoo iroro mumba ndobva vatanga kudira mvura ndobva ndatoona kutoti chiedza mvura nemhepo iri kubva neapa nemvura bva naenda ikoko ndichinosvika padhoo ndichidonha vachindizuva vatanga vamboda kudzima saka paipi yegasi ndeyakazoita mistake because yakazotsva ndobva vachiti vakadira mvura moto yavaramba wakangonongedzera kune zvinhu zvichingotsva saka paipi ndo yakatsva nepakati because yanga iri 4 plate stove saka yaitsva yakanongedzera kune uku moto uchibuda chete kusvikira 5 kg rapera yegasi saka zvinhu vanhu vakazokundikana because kwedu mvura inotengwa $6 mugomo vanhu vakamboedza kubatsira nemvura but vakazopedzisira vachiti hatisisina mvura vangotarisa kusvika yakatsva zvekutoti wega kana hembe dzaitosara dzinenge dzine maburi magumbezi ese akatsva akangosara timabhanditi wakadai masoja aya vana bhururu vanhu vakanga vakutoita bhizi kudzima because vakatonzwa kudhuka vakatotaurirana vakati haipfuti polisi yaridza pfuti vasingatoziva kuti havana kukwanisa kumhanya kutsvaga munhu aningirigini havana kutombokwanisa kumhanya because vanhu vese vanga vapa moto chero ivo vanhu vacho vakatosiya 5 liters yanga ine petrol yanga yakasvika apa nebhodhoro ranga rine majecha mukati majecha yanga akadirwa futi petrol because parakavhurwa nemapurisa rakatoti pfunge kokora yavhurwa saka vanhu ivava vanditambudza zvekuti chero kufamba kwandava kutoita ndakutya saka vakabatwa havana kubatwa nanhasi izvezvi vari kutofamba panze makuseni ndatoona uri mukombi yavo iyoyo aivo nanhasi havana kubatwa vari panze vatondibhabhaisa vari mukombi yavo makuseni chaivo kutokubhabhaisa vakadzi vemusika vakati asiyanai navo ava imhepo idzi uri kungovhuvhuta idzi kutondisotesa ndiri pabhastop vakatondibhabhaisa vaitobva kumba kwavo saka pamakadzokera kana kuti mapurisa akauya pasini vari kuona pamba pakandwa petrol bomb matsva mumba matsva vakati chii officer in charge wacho ane mastar matatu ndiye mukuru wepastation 3 star akatouya nehandingtochi yanga akabata maoko usiku iyo kuma3 ikoko akati izvi hazvisizvi munhu ikauyu isusu ikauyu munhu ikauyu atonetsa ngaatotsvagwa izvezvi achitopa order kuna vakomana ngaatotsvagwa hanzi plus uyu hatichamusiya panapa takutoenda naye because tikamusiya panapa anogona kutokwadzwa futi chibva ndatobva nawo mbva ndatoenda nawo kwamakuseni bva vatondipa mari yetransport because mari yanga nayo yanga yatotsvira mumba chero license rangu rakatsva kumashure uku kune retest ndoko akatsva kufrandi ndoko akasara uku kwese kurara yesilver radai kumberi ndoko rakaita yellow chete because rara rakakwidibira kudai saka handitori narugare nevanhu ivavo right pari kuitika zvese izvi muri iri kupi vari kumusha vanga vaitofanira kutouya nhasi but mukadzi nevana vana vari kuenda kuchikoro vanoendera kuchikoro kumusha apa mamuri mega handiri ndega ivo pandakatombotsva pekutanga vakauya ndikadirwa asidhi vakauya vakatodzokera vaitondasiya zvinhu zviri panze mbva vatodzokera zvoito dai vasina kudzokera ndakangoita 2 days vadzokera dai vasina kudzokera dai vakatofira mumba because ivo vaizotadza kuita zvandaiita zvachone pamwe nedzungu ravaizoita munhu wechikadzi vaitogona kutozofiramo naiminga matamburemi uchi kumbopiswa kumbosungwa kumbodirwa asidhi
chokwadi ndanetseka zvekutoti ndoshaya tindodii nekuti inini hangu pamwe dai ndawana vanhu vanogona kundibatsira panyaya iyi. Right now help yamuri kuda ndechi? Inini help yandiri kuda ndeyekuti ezvinezvansi isina kana hembe iyo yandakapfeka ndaita yekupiwa iyi handine imwe dzese dzakatsviramba. Trouser randakapfeka pamusoro ndapiwa iri riri mukati racho rakatsva gumbo 1. Saka handina kana chinhu kana maplates kana makapu madishes zvese zvakatsviramba imomo. Chinotogona kukaundika kuti chandinacho maspoon esimbi. Nekuti futi daenda ndawana vanogona vandibatsira futi panyaya iyoyo vanozivawo mamwe maofisi anopindwa isati aziye vemutemo isinozoziva kuti modini moita sei hongu nokuti sinozoziva maofisi iwayo kana taamudambudziko kana tisina dambudziko tisingakuzivi kuti ndekupi. Okay, right. Mati makamboenda police headquarters ndiri kuona vamwe vatumira message pano hanzi go and see Commissioner Paul Nyati pa PGHQ. Right. Ndi mumo ari kuita sei ari kutumirawo ma messages iwayo handitika saka izvi zvakaitika last week musi wechinganzvo kukandirwa petrol bomb. Handichanyasoremember because musoro wacho chero kutorara chaiko ndinotombokanganwa zvimwe saka iko zvino muri kugara pai dambudziko raapo manje pekugara vanhu kuti vari kutya kuti tikakutora vanhu vese vari kutya chero pavaitotaura vachida kuhwitinisa vanoramba vanototi tinourayiwa nekuti vanhu ava vanotozikanwa nenyaya yekurova vanhu imomo saka vari kutya kuti vakanditora vanobva vatitopisirwa pamba vakadai sobva vatopisirwa pamba saka inini kana ndichitoenda kunorara pandinonorara havatoda kuti vazive kuti izvoni ndasvikapo ndinotoenda zveye usiku zviya zvekutoti kana dziri shamwari dzangu dzongoti uya dzinongoti uya dzinongonditi uya urare ndinongonorara uri usiku. Saka pane kumwe kwandandatombowana vamwe amai vangu vati aiwa yagare kunoku nekuti pamba pangu pane mbwa saka chimboya umbogara panapa because imbwa dziri panapa dzitodzivhurira manheru pakasvika munhu tinomuona saka ndo pandakutoti ndikawana mari manje. Pamuri kufamba masikati havasi kuteera here kuti vaone kuti maenda kupi? Pandiri kufamba masikati ndogona kunge ndichiteerwa nekuda kwekuti vane tsika yekushandisa vanhu ivo havateere vachionekwa live. Vanoshandisa vanhu vanoshandisa vanhu kuti muteere muzotiudza. Kokumboenda kumusha? Kumusha ndinogona kuenda asi kuti kumusha kwacho nemanje kunoenda kuseri kunana Pfungoko unenge wakuzobva ikoko uchiuya kukoti nekuti ndaane 5 madhoketsi evanhu ivavo. Zvimwe zvacho handitoripota vanogona kutondimhanyisa handitoripota ndotoona kutoti unoramba uchingoenda nenyaya 1 chete kupolisi kwacho hazishande. Shame. Alright. Ndiri kuona vakawanda muri kutumira mamessages hanzi vapei namba idzo vanogona kubatsirikana. Right, vari kudawo kutibatsirirawo baba Sign Morgan kunyanya vari kumitemo kana muchikwanisa right now tikumbirawo mutore namba idzi muvabate ipapo 0781 133 789. Ndichadzidzokorora zvekare 0781 133 789. Right, tokumbirisawo vari kuzivawo kuti vangasvikawo sei kumaofisi ari kwamusoro kuti vanhu ava vakwanisewo kakuti vange justice ichisevhwa. Anditika 0781 133 789. What we know is no one is above the law. Hapana munhu anoita zvaanoda
panyika panapa. No one is above the law. Baba Sign Morgan namba dzavo zvekare 0781 133 789. And besides zvavari kungokumbiriwa havo izvozvo kuti ndingaitawo sei kuti ndikwanise kurarama ndakasununguka, sekutaura kwawaita hanzembedza ndakatopfeka ndo dzandatongopiwawo nevamwe vanhu. Ende ndiri kuona mavanga muri kurapwa here maronda akazara miri? Pandabva kuHarare hospital ndaifungidzira tsamba yemapurisa iye inoshanda, wabva wanditi izoni pada mari $12, saka ndinatomborapwa. Wati unotenga $12 kadi wobva wazobhadhara wega futi mishonga yacho hapana, saka ndangodzoka ndisina mborapwa. Alright, it's okay. It's okay. Anti manzwa pari kudawo zvekare mari yekurapwa 0781 133 789 0781 133 789 ndo namba dzababa Sign Morgan. Veduwe haisi nyore kuramba wakangopotswa nerufu katatu kese, omboti kumbopiswa, oti kukandirwa petrol bomb, oti kudirwa acid. It's just not right. It's just not right. Anyway, Baba Morgan, shoko renyu rekupedzisira mhuri yeZimbabwe. Shoko rangu rekupedzisira mhuri yeZimbabwe ndongoti vandangondikwanisa vandibatsirawo vanongondibatsirawo. Nini ndikutotambudzika, mari yacho yese yanga nayo yakatoramba imomo. License ndakangonzwa hangu mapurisa vachiti izoni tinogona kukunyorera tsamba unopuwa rimwe. License mogona kuwana rimwe. Alright, it's okay. Alright, it's okay baba, it is well. Anditya toda ngokutendai nekuya kwamaita kuchirongwa chino ichi. Totenda. Right. Ndoziva Prophet avadi zvoku akati please handichadi zvokumakamera ndozonzi ndaningirikena. Prophet, thank you so much. Kubva kuna Prophet Elijah vati ndikutambidzei mari iyi. Basa. Right. Totenda Prophet. Mangwana mokwanisa kuenda kuhospital kunobatsirwa nditi. Totenda maita basa. Alright, it's okay baba. Maita henyu munogona kuchi shame. It's all right. Okay.